Anonzi Charles Masiri ari kurudyi kana tikataisa kune makorokota naregererai mukwenya ari kuruboshwe kana tikataisa kumakorokota anogara kubvunya nguo akamira akadai so. Charles ndiye ari kuti regererai uya undibhadhare panyaya yako yekudanana nekurara nemudzimai wangu sekubvuma kwawakaita pamberi pedare rasabhuku maodza. Regererai yaundibhadhare panyaya yako yekudanana nekurara nemudzimai wangu sekubvuma kwawakaita pamberi pedare rasabhuku maodzwa makorokota. Musati mapinda tapfumana vesilai media vaita chikumbiro chekuti mushini wavo usiutora zvakanaka chofedzai mashure shoma mibaba shaya inonga yaende kumashure chofedzerai bijana vanokuudza ipapo ipapo. Zaitenderai mberi nanga ndikukumbira mumhangari kuti pira nyaya yako kumakorokota vanhu asi vachinzwa pamusoro wedare. Chokwadi ndakabata regerai mukwenya akatengera mukadzi wangu foni. Ndabva kubasa ndakauya kumba ndakaona musi wechipiri ndabva kubasa ndakanetsana nomukadzi wangu tikatadza kuwirirana. Tatadza kuwirirana ndokuona kuti pane chinhu chaitika mukati momusha wangu munhu apindira. Shuwa zvakandidya nguva kusvika musi wa9. Musi wa9 ndipo ndakatora mukadzi wangu pasi ndimubvunzitsisa kuti ko nhai mukadzi wangu chii chiri kuitika pana kuti tadzokuwirirana mukati momusha wedu. Mukadzi wangu haana kukura kutaura panguva. Ndikataura mukadzi wangu ndabva kwandabva kumuprofiti andibatsira kuno munhu anga achirwara saka ndasvika kumuprofiti andibatsira achiti panapa pane mwana mudiki aisvika pano achitumiwa achiva pano achikuudza iwe kuti pano isa foni yako pane network. Mukadzi wangu akati aiwa mwana musikana aitumiwa zveshuwa aida nyemba. Ndakati iwe aida izvozvo kubvira rini achiuya pano ini ndisipo. Ndakati iwa newandu kwada kuvaona pano ko ndasauya sei ini ndisipo. Aiwa ndizvo ndakataura iti muprofiti yandidzidzisa achiti pane murume aiuya pano achirara pano ini ndiri kubasa ende murume asiya foni pano. Mukadzi wangu akati aiwa hazvipoba izvozvo. Ndakati aiwa chirega ndichifonera hama dzangu zvisvike pano kana varamba iwe ndienda kumuprofiti iyeyo. Kana muprofiti andinyepera ndichatanga kunetsana nemuprofiti iyeyo kuti ndiye muprofiti adondipazira imba yako. Mukadzi wangu ndakabata foni ndakuti ndoda kufonera hama dzangu. Mukadzi wangu bandibvutira foni yangu inini vanditi murume wangu gara pasi ndikuudze chokwadi chipakati pemwoyo wangu. Nini murume wangu ndokuda kati rai mukadzi wangu taura chokwadi. Hanzi shuwa regerai mukwenya auya pamba pangu akapfimba mukadzi wangu akamutengera foni vakarara kumazuva anokwanati 2 pamba pangu. Ko musikana aitawa uyu aiuya panapa here. Shuwa murume wangu musikana akatumiwa naamai varegerai mukwenya kuti enda kuudza kuti muroora iye aise foni pane network. Mwana wangu haasi kubatana naye saka afonera amai wake kuti isa foni pane network mumuroora. Ndakati alright mukadzi wangu kana wataura zvakadaro kana kumuprofiti handichaenda kana kuhama dzangu idzi dzandada kufonera handichafonera wataura chokwadi chese. Shuwa foni yacho iri kupi? Foni ndakaiviga iri kusango. Ndakati hande kusango kwacho. Shuwa takasimuka takaenda kusango yanga yakafugwa nemahuswa. Shuwa ndakatsvaga foni ndakaiwana. Vatati shuwa ifoni wanga uri musi wa9 vatatora foni iye
ndaona haina moto wandaisa raini nangu mfoni mangu nguwa yoyo bayapinda chi airtime minutes kati sure ndiregera imkwenya namba dzake ndidzodzi chifonera chikomba chako kuti sure neti airtime ndaiwana sure mukadzi wangu akafona achitaura sure murume wangu foni airtime ndaiwana awata basa murume wangu kati wenda kukuza zokuita ndini iyo usisina mashoko washakwanza kutora mashoko ndichataura inini ndiyo mashoko washashandisa kumurume wako iwewe mukadzi wangu anakupikisa zvese zvandaimuudza ndiyo zvaifanisa kutaura kune chikomba chake musi wa9 musi wa13 chikomba regerai mukwenya kakana kuti airtime ndikati aiwa mufonere muchipanana ravhu yamaipanana mazuva ese ina handikurova bhara zvandokuita shuwa musi wa13 bataurana ravhu yavo musi wa15 regerai mukwenya bakanda futi imwe airtime akanda airtime regerai mukwenya wachitaura nyaya yerudo rwavo vasarangura nyaya iyoyo musa 15 musa 26 vakanda futi imwe airtime ndati aiwa vandaenda vandazisa hama dzangu ndati hama dzangu kune chikomba chapinda mumba mangu asi chikomba dzachanetsa kubata nekuti tikutaura nacho pafoni saka chasimbu tikachifonera chinogona kuuya mumba muno unifesi regerai mukwenya anga ari kumazuva ndikati right iyo chifonera kuna regerai mukwenya uchiti nini murume adzokera kubasa kwaari kushanda shuwa regerai mukwenya akataura kuti ndiri kuuya mukadzi wangu musi wachi iri sana ndiri kuuya musi wachipiriko iwo gadzirira zvese ugara wakarongedza kuti ndikauya nokutora todzokera tienda tese kupi kumazuva ekubasa ndikati alright sakazondinetsa regerai nguva idzodzo nguva diki paazofona achiti iwe foni yauri kushandisa haiyo foni yandakakutengera foni yako iwe yakushandisa foni ndeye murume wangu saka wabatwa ndikati murume wangu mukadzi wangu mutaura kuti huna kubatwa hakuna muprofita noprofita nhau dzipi idzodzo ukada kuprofita idzodzo mutaura kuti indema hakuna muprofita akadaro saka mukadzi wangu uyu hamene munhu akamufonera haana kubvira azofona kubva ipapo ngatazenda kumangara kwasapo ndatinda wadai waita hako mumangari sanga enisa nyaya kuno madzimai nyari ndinokumbira kuti vaipetwa right mukomana tipe nhau tinzi right tichimirira kuzwa nhau kune murume uyu ndendimene inowedza vasvika regai vasangane nevanhu sangane nevanhu izvo mazari babanana mai endelea imberi right tikupa mukana mukomana zvataurwa nemukomana uyo nani achandoramba kana kune kana kutopikisana zvina atendi tinotenda iyo makorokota yakapera kai ise unachangamira ngatinyarire aiwa nyaya dzakawanda iyi nyaya yapera pamusoro ichangamire makurukota nedare yakwamuri ichangamire nyaya yekuti muchipa judgment kuna regererai mukwenya nekutenda kwaita mhosva yapo yanani maita basa vakuru vakati zviri nani kunza kupita muramba uchiri munyoro anzi unopeteka saka murume uyu haana kukakavara kana kuita nharo kana kupikisa kana kupedzera dare nguva haana saka tinganonoke nyaya dzakadai rega tingodzoka zvakare kune murume iwewe wakakanganzirwa mukadzi chii chauri kuda kune murume uyu kuti akubhadhare kuti airara nemukadzi wako pamusoro wedai inini murume wedu kuti andibhadhare mombe dzokanaita 7 kurara kumukadzi wangu akaita bhozi akashora inini pamwe chete naamai wake nyarara yabereki right ndikatingoti muchidimbu mombe 7 ndadzindo semunhu akurumidza kutoita kuti zvoshuwa ngandiregerere hatina chandirinopokana uchapiwa mombe dzinokwana kuti 5 zviri kunzwika akazvipanidza mangwana ndozodai kwechete ino yakwamambo yokuti akasvibisa donho ramambo wanzwa uchapa murume uyu mombe 5 uzorunza mombe imwe chete kwamambo yokuti wakasvibisa mudonho mamambo uchazvipanidza kuti zvinozwika
Zvinizo zvetiri kuzvida. Tikuita tichajamba masondo mangani? Tajamba sangatija zakatingoita zvinotuswa tunovhema. Uchangojamba masondo 3. Uchapiwa date nasekretari. Ndopatiri kuda mombe shani idzodzo dziuye muno pano padare ramambo Dotito. Zviri kunzwika? Imi mamai ndichazoda mbudzi 2 dzamunopa kwamambo dzekuti makadangana nemurume wemunhu. Zviri kunzwika? Ndichazozvipanidza kuti mbudzi 2 chete dzamunoya nadzo. Tajamba masondo 3 iwe dzinodzida pano mbudzi idzodzo. Zviri kunzwika? Yapira. Pane vanhu uripo here? Wangu